kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHatare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akakusha zvikuru zvinobatsira kuti video ringe richifamba kuhama neshamwari vanova vachibatsirikana nekuona this video. Ndichitenda zvikuru support yamuri kupa pano pa this YouTube channel. Rudo rwenyu rwakakosha. Kana wakabata chimuti chingotaura chimuti takabata kuti G. Chenjedzo yandinotanga ndapa kuvanhu vechikuru vechidiki patinobuda mudzimba ndatitange itanamata kuti Mwari vatichengetedze tinge tichidzoka mudzimba tiri vapenyu nekuti kufamba nemota azvizikanwi nekuti makezi atiri kurisivha nguva ino tatarisana negoredzva tatarisana na 2025 unotadza kuipinda mhepo dzasimuka ende mhepo dziri kusimuka semunyika muno muZimbabwe. Musi uno ndakaposta video rakapiswa ku South Africa bhazi ende ividhio rebhazi rakapiswa ku South Africa. Musi iwo wakapiswa bhazi iroro pane gonyeti futi rakaita accident ku Beit Bridge rakatsva driver ainge ari imomo akafira imomo. Gonyeti iri rainge rakatakura chikafu chemombe. Nhasi futi tarisivha news dzebhazi rinonzi Trip Trends bhazi iroro rabvira futi rangobvira sinaita accident rangotanga kubvira. So zvaitika pabhazi iri, bhazi ranga richibva kuZambia richiuya muno muZimbabwe rakatakura zvarwa zvemuZimbabwe rangasova ne 30 km kuti ripinde muZimbabwe ndoparabva rangotanga kubvira. Tichingotenda Mwari pachiitiko ichi hapana afa. Mwari apindira chingoti kuna Mwari ndiMwari akanaka, Mwari anzvingesa vanhu panguva yakaoma. So zvandichakuitirai da kusiyai muchiona video motora zvamunofunga mucomment section. Vamwe ndo vanga vachizongotiwo nane grocery rangu ranga riri mumota ratsva zvana ndahodha zvanga zvatsva chichi, but upenyu hwemunhu ndo unokosha. Ndatinamatiri pese patinofamba nekungoro dzemoto kuti Mwari ndinge ndichidzoka umba ndiri mupenyu kwete kudzoka ndachituna ndakuvigwa. Mwari iva ineni ndichengete vana vangu kusvika vakura nekuti unofa vana vakasara dziri nherera. Ndatione video.
Azopera. Unaona diski rakatsvuka hamukwanise kuridzima maputika patayari aedza kuti amani because tayi wandiranga raputika saka kamoto katazobuda leta inde tinoona katobata vhiri kareba kana kuti ndipo zingoti moto hakuna chinobuda hani vanhu mabudisa zvinhu